Right, muri yeZimbabwe hazvisi kupera. Tadzoka zvekare kuona takadai so manjeka. Aiwaziva kuti tinenge tatanga kudzivhukunura takutanga kudzifambira. Panapa nyaya iri kuramba ichinetsa nyaya yebot nekuti vanhu vanoda kunzwisoti who is the owner of this bot. But ndazosangana naFreeman Chari achitaura nyaya iyoyi achiti reader is under the president's office, the same office that could not account for 500 million in the largest budget allocation. They have money for bodyguards but nothing for the people. Ndo mashoko ari kubuda achitaurwa naFreeman Chari panapa, nokuti vanhu vazhinji vangada kutadza kuziva kuti kana pari kutadza kutaurwa kunzi boti nderani, zvinopera sei kana zvakudaro. Do you know kuti pambotaurwa futi nyaya imwe dziri kuitika dzekunzi pakataurwa kunzi Stateland yese ndeya president. Handiri mukuzvinzwisisa. I'm not saying kuti maasedze kumba kwake, that's not what I'm saying, but ndikutaura kuti his office ndo inenge vari varidzi vezvinhu izvozvo. Saka panapa muchidimbu pari kunzi ndo varidzi vechikepe ichocho. Asa kumanaka izvi zvanhasi zvichiri kuvhundutsa izvi. Yes, word in the street tiri kunzwa kuti zvoni vari kunzi vazoorder rimwe bhoti nyowani kuti ringe richiuya, because mabhoti acho akande mazimota mamwe aya kuona kuti equivalent mazimota mamwe akutengerwawo mamwe maimbi kana maprofits 300 and something like, if not 320,000 somewhere there. Zvinhu zviri kuita se zviri kungopuhwa vanhu zvimagifts zviri kungopuhwa vanhu give na wikineri ngoti chakati mari yakati and that is the reason takuona kuti people like Ananiki Mangwana vanga vari busy kumbaumba vachizvibiga tazodzikisa maprice echakati takashaya kuti idhiri boy idhiri ripi riri kutaurwa neuyu mufesi uyu zvaari kuchanzoita chaizvo. But panapa muri yeZimbabwe handinoda kuramba kupedza nguva nchitaura zvakawanda panapa, because zvinhu nyaya dzinoti ukamboti taure wopa muri yeZimbabwe mukana kuti inge ichitaura uchiona kuti vana veZimbabwe vari kumbotiwo kudii nenyaya iyoyi. Saka regedzai tipe mukana pane mutauri ari panapa, tichanzwawo matauriro achanga achiita panapa. Ameno kana muchiwirira nazvo munongotaura kuti munongokomenda kuti muri kuwirira nazvo. Kana musiri kuwirira nazvo, please feel free futi kutaura kuti apa taitaka kupokana nezvinhu zviri kutaurwa izvi. Kune vamwe vachazoda kuona flyer richange richazopota richabudikira pascreen penyu ipapo, zivai kuti company inonzi Education Research inobatsira vanhu maZimbabweans ese ari muSouth Africa muno mukuregister macompanies nekuvhura maFNB business account. Kana usina work permit kana start permit vanokuitira une passport chete handiti, ende vanokuitira uri kwauri ikoko ivo vari kwavari ikoko. Handisi kuda kunyopedza nguva chitaura zvakawanda. Flyer rowa mascreenshot muchiriona ipapapa makateerera zviri kutaurwa nevakuru vari panapa. Inini hangu ndiri kurwadziwa madzadiwa, ndiri kurwadziwa nemhuri ikashayika nechikepe, ndiri kurwadziwa zvinhu zvinorwadza. Asi chiri kundinetsa ndechekuti sandiwo vega vakashaya munyaya dzepublic transport idzi. Chiri kungondirwadza ndechekuti nyika yedu yeZimbabwe haina hanya nevanhu, nekuti chese chinonzi public transport munyika yeZimbabwe hachisi safe. Ingave ndege chaiyo yegovernment haisi safe, ingave mabhazi motokari dzehurumende hadzisi safe, zvingave izvo zvikepe zvavachitaura kunzi hanzi chinonzani weDDF hazvisi safe. Chinhu chese chakabatwa nehurumende hachisi safe ba. Izvo ndozvitaura ndakasununguka, handisi kunyepa, handisi kutaura chokwadi. Ndo chinonzi chokwadi chandiri kutaura zvangu nhasi pano. Kana paina akanyatsozvitarisisa zvandiri kutaura izvi achandipupurirawo kuti murume ari kutaura ake chokwadi. Yese inonzi transgovernment, inonzi chihurumende, transport yehurumende hazvisi safe kana one time. Hazvina anotarisa, hazvina anomonita, hazvina anobvunza, hazvina anobvunza kuti ko nhai zvachakufamba chatariswa here. Hakuna, idata ida zvatasva kana hurumende kana inonzi chigovernment inonzi
Musangano kayachiti bhazi ritiri kurida kwe10 days rinotoenda kunotakura vanhu for 10 days risina mbobvira rakaenda kugaraji, risina mbobvira rakaenda kunotariswa. Chese chehurumende hachisi sefi munyika, nemhanga yekuti vari kutitungamirira havasi vanhu kwavo. Vanhu vari kungotarisa chete kuti dai ndadya tazaza dumbu, dai ndatora mari kudai zvazodai. Zvandiri kutaura izvi kadai kunzi muri kuzviona mandipupurirawo. Hapana sefi pazvinhu zvese zvehurumende zvatiri kupirwa, transport ingave ndege ingave hazvisi sefi. Ukaona uchikwira chinhu chehurumende kana kuti mota yehurumende hausi sefi. Chinodonha anytime nekuti hachina anotarisa. Imbozvitarisai mazupko ese aingonzi mazupko ari kutariswa nani, ari kuendeswa kusevhisi nani, ari kutariswa fitness nani. Hapana ari kuita zvinhu izvozvo. Mota ngatichiko munhu wemusangano akangouya achingoti iri bhazi ranhingiri wemusangano rinotonzi ngaende parodhi izvezvi, ngariende kwakati, ringave parodhi block chairo harimire, pangave papi chaipo harimiri. Sei risingamire risingatariswe nezvekuti ndezvevanhu vehurumende, ndezvevanhu vemusangano, ndezvevanhu vaaniwe, ndezvevanhu. Ndo dambudziko ratinaro munyika iroro, ende dambudziko iroro harichafe rakapera, ende riita kuti vanhu vafe vakawanda. Zvandiri kutaura nditaura zvandoziya. Ariko mapurisa ane mataxi parodhi, ane makombi parodhi, vanotenderwa kutonzi watoita mapublic transport parodhi, asi ari mapurisa. Zvatinoziva isisi kuti munhu womutemo haafana kunge aine zvese izvo zvezvimataxi parodhi. Zvinotosungisa, asi kuzimbabwe zvikutoitika. Wanozobuda wachitaura kuti hanzi mutaure kuti ndianani vane motikari dziri parodhi, kwanguva hawo nyautsa mukanwa, asi zvinhu izvo zviri kuitika. Zvese ndiri kuzvitaura ndichisanganisa nemhaka yekuti zviri kuitikwa mugavhimende, vanhu vachingotarisa, vanhu vachiombera maoko, vanhu vachifa day and night, vachifa pasina runhu ari kudini, makangonyarara vanhu muchingotarisa. Ndinoita kuzarirwa nokuda kuti nditaure, ndosaka ndirikuita sekunge ndiri kutadza kutaura. Vanhu venyika yeZimbabwe, kungonyepa zvenyu zvese zvamunoita muchinyepera kushamisika kuti DDF yakudukudza yaura vanhu vakawanda, vamwe vachienda kunoita tunyuzi twavo vachitorwa vanhu zvazvekutsvaga mari, asi kwete zvekuudza hurumende kuti zviri kuitika zvakaipa. Mabhazi mangani abuda murodhi achiuraya vanhu, mabhazi mangani ari kuita nenyaya yekushaya fitness kwemabhazi, asi hurumende iripo. Hurumende iripo. Mabhazi kune VID hamene kunotorwa mafitness emabhazi. Zviri kuitika here? Mazupko chache ari kufamba day and night ari kuenda kunganika garaji, ari kutariswa here? Zvinhu izvo zviri kuitwa nemazvo here? Bvunzisisai, endai munozvibvunzira mega kunoitwa zvinhu izvozvo, mozouya muchinitaura kuti zveshuwa zviri kuitwa nemazvo kana kuti tiri kutaura zvekunyepa pano. Chinhu chese chiri kuonwa nehurumende hachisi safe, kunyanya mapublic transport. Vanhu vapera. Ende maitiro akuita vana veZimbabwe ndeongokanuka zvezvekuti makamboona gudo rakapfurirwa rimwe raro pakati pemamwe, anongokwanuka zvaanoita. Munovaziva makudo zvaanoita, anokanuka akangoti fambe panapa atokangamwa, obva atogara, opfurwa rimwe futi, okanuka, woenda pakapamberapo napo okangamwa futi. Ndo zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Vanhu vangani wafa mudzipublic transport idzi, asi kutaura zvaDDF chete, zvakawanda zviri kuitika mumapublic transport. Ari kuuraya vanhu, asi hurumende iripo isingatarise, isingatirimuke. Zvakawanda zviri kuitika. Ndisana ndiri kuti nini, public transport yese yehurumende inototyisa kukwira. Inini wanzi wangondiudza kuti bhazi ndehurumende, kana kuti wangondiudza kuti bhazi nderanhingi wehurumende, handichatokwiri because ndo vanhu vacho ivavo vari kufamba nemusangano mumwe uchinzi imota yanhingi, saka mukoma havaendi kugaraji, havamiswe nemapurisa, havadi. Unotadza kumiswa nemapurisa kuti vakaita sei? Zvimwe zvinhu zvinotobatsira ukamiswa nemapurisa, votarisawo kuti chii
chaunofanira kunge uchifamba nacho chausina. Unayo here fire extinguisher? Unayo here mutero? Zvese zvinoita kuti zvikonzesa njodzi parodhi zvitariswe kuti unazvo here. Asi vanouya utomira utoti ndinhinge musangano, bhazi rotopfuura roenda, ndinhinge musangano, kombi yotopfuura yoenda, ibhazi rehurumende yotopfuura roenda, ibhazi rabva kunotora vanhu kwamurehwa vari kuenda kwakati, rotopfuura roenda risina kutariswa. Ndo zvinhu zviri kuurayisa vanhu muZimbabwe, kutarisa kuti zviri kubva mbamani. Ndo dambudziko ratiinaro. DDF rauraya vanhu, rauraya vanhu zvamunoziva kuti chikepe chemakore kutadza kungochinjawo here. Vakomana kuti no, hurumende ngaitengewo chikepe chinyowani, mozoda kukanuka vanhu vafa. Ndosati kuti hatina vakuru vari kutitarisa. Chikepe chechi chaisabofanira kusvika pakuuraya vanhu. Chikepe chechi chaifanira chakangokondemwa kudhara, chakaraswa uko, chakatotengwa chimwe chikepe chakaiswa kuti vanhu vawane transport. Zvavanoziva kuti chikepe ichocho chakunzi cheDTF ndo chani chakachipa pazvikepe zvese. Wayo wakadigusa zvikepe zvitsva zvehurumende zvinotakura vanhu zvichivaisa uko nemutengo wakaderera zvavanoda kubatsira. Mozoda kubatsira vanhu vaparara sazvizviri. Handisi kuopoza, asi ndiri kutaurira kuti muone kuti hakwete chikepe chete. Dai matanga kutarisawo mamadhipatiments ese ari muZimbabwe, nekunogara vanhu, nematransport avanoshandisa, nenzira dzavanofamba nadzo, kuderedza maaccident munyika, kuongorora pazviri kushandisirwa nezvinhu zvavari kushandisa. Izvezvizvi muchatokanganwa mopiwa chikepe chitsva mutoti zvafamba. Hurumende yedu ndiri kutiurayisa. Tiri kutungamirirwa nevanhu vasiri kuziva zvavari kuita. Tiri kutungamirirwa nevanhu vasiri kuziva kuti zvinhu zvatiri kuita izvi zvine njodzi. Hongu maaccident anowanikwa, but mamwe maaccident ari kukonzereswa nekuda kwekusateedzera mitemo oro nekuda kwekuti hamuna vanhu chaivo chaivo vanoziva basa ravo ravanoziva zvavanoita. Hakuna vanhu vakafanana neivavo. Murodhi chaimo hamusi kuitwa mitemo chaivo chaivo, nekuti muri kutarisa kuti munhu abuda mbamani. Mabhazi chaivo chaivo ari kutariswa nzira abuda mbamani. Mabhazi chaivo chaivo haasi kuenda kusevhisi kana achinge abva munzendo dzakareba dzavanotarisirwa kuti vaende kusevhisi. Mabhazi chaivo chaivo haasi kuenda aba kuVID kunotariswa kuti achiri kuita here kuramba riri parodhi bhazi iri. Makangoziva kuti handira shefu ningi, motonyarara utonzi ngaridzokere ngariende kuNyamapanda. Riri safe, aiwa riri right, ngariende kuNyamapanda. Ndozvikuita kuti vanhu vafe. Hachisi DDF chete ratiri kutaura nezvayo, tiri kusanganisa zvese, nekuti ukatarisa mapublic transport ese enyika yeZimbabwe ndo apedza vanhu munyika. Apedza vanhu munyika. Why musingakwanisi kukontrora zvinhu? Muri kutadza nei? Maaccident ari kuwanda. Tinototya kukwira mapublic transport enyu imimi, kunyanyanyanya imimi mota dzenyu dzehurumende. Tinotya. Dzimwe dzacho zotakati ngatitore mapicture mota yehurumende yaunoziva iri padhuze newe, tinoonerera pano. Ndikutaura zvandiri kutoziva inini. Vanhu takati ngatitorei mapictures emota dzehurumende kwese kumativi mana kwamuri, mutumire muone mapictures emota dzehurumende zvadzikaita. Asi ndo dzinofanira kutarisirwa kunge dziri mota chaidzo dzakanaka. Chikepe cheDTF chane makore ichi, seiko manga musingazvione? Zvinhu zviri kuitika munyika yeZimbabwe zvinosiririsa. Ndinorwadziwa. Imwe mweya wani iri kuparara nokuda kusara zivo kwehurumende yedu. Dai zvimwe zvinhu zvisingatomboitike. But nevanhu vasina hanya nevanhu vasingaisi vanhu pamwoyo, zvinhu zviri kungoramba zvichiitika now and then, hapana ari kumbofungawo nezvazvo. Tine vanhu vari kutitungamirira vasina hanya nevanhu. Dambudziko harisi kupera kunyanya munjodzi dzakafanana nedzidzi. Dai izvozvi tisina maproblems ezvinhu zvakafanana nezvizvizvi, hurumende yedu ichitibatsira, zvangani zviri kuitika, vanhu vangonyarara. Why maaccident achingoitika akawanda musina kana chamunosimudza musoro kuti munyatsotarisa kuti ko irori department retransport zviri kumbofamba sei? Irori department iri zviri kumbofamba sei?
imboshanyire madhipatiments ese munyatsoona kuti zviri kufamba sei. Zvinhu zvawainazvo zvinokodzere kuti waramba wachishandisa. Ndamboti ndikati izvozvizvi kumadhipatiments emugovernment ese tikati tumirai mapikicha emota dzamuri kushandisa, tinonyara pano. Ndiri kutaurirai, tinonyara nedzimwe mota dzatinotumirwa pano. Tinonyara izvozvizvi kuti ngatitumire zvandiri kutaura izvi, tinopanyara pano. Tinopanyara kuti tumirai mapikicha emota dzese dzehurumende, dzingave dzemapurisa, dzichi any department, DA, Agritech, wherever department, tumirai mapikicha muone zvinenge zvakaita mota dzacho. Asi ndedzehurumende, ndo mota dzinotarisirwa kunzi ndowa nemishengenene yemotikari, ndiwo wane zvinhu chaizvo chaizvo vanotarisirwa kuti vanofanira kunge vainazvo, asi vanototumiwa. Tinozoona zvimwe zvisiri izvo. Madhipatiments akafanana negovernment tinofanira kuratidzwa mota dzinofamba chaidzo. Dai izvozvi tinotenga zvimuskoro zvedu kuauction, mota dzehurumende dzari kuauction wachipinza itsva. Asi izvozvo zvinoitika haminoti makore mangani, ende zvakapedzera kuitika rini hatitozivi. Hamana zvinhu zvatiri kuita, zvinhu zviri kuitika munyika yeZimbabwe zvinotyisa ende zvinoshamisa. Zvinoshamisa, kushamisa chaiko. Maitiita kutunhidza kuti DDF haizari, DDF yakazodai, DDF inotozikanwa ndo zvazviri. Why musingaise zvikepe zvitsva zvamunoziva kuti vanhu vakuku vanotambudzika transport? Hurumende ndo painopinda ipapo kuti no, vanhu vari kutambudzika, vari kunzi vanokwira chikepe chiri kunzi chakachipa. Dai izvozvi kune zvikepe zvingaverengeki zvehurumende zvichibatsira vanhu. Here comes my election, munenge muda kutsvaga vanhu. Iyo Cable 3 chaiyo yamunoswera kudai muri kungotanzi vanhu vakati, vanhu vacho ndo vacho vari kufa nemvura, vari kuuraya neDDF yenyu yamunongoramba kuti vanhu vakati Cable 3 yakanaka. Chivabatsirai ka vanhu vacho vakakuti Cable 3 yakanaka? Hamuiti izvozvo. Hamusi kuona here kuti muri kutamba nevanhu? Hamusi kuona here kuti muri kujairira vanhu? Hamusi kuona here kuti muri kurwadzisa ruzhinji rwenyika? Kunyanya ivava vanhu vanonetseka transport, vanofamba nemumvura. Hakuna asingazivi kuti mvura iri dangerous. Hurumende inozviziva kuti mvura iri dangerous. Kunofanira kuiswa zvinhu zvinorarama, nyangwe rikava private department, hurumende ngaipindire inyatsomonita vanhu ivava kuti vari kuita here chaizvo chaizvo zvinodiwa pamutemo, zvisingazokonzeresa njodzi mangwana. Dambudziko nderokuti kunobva kwabuda hwana anobva ati ndewemusangano ikoko kwacho kumaprivate department ikoko, otobuda achiti ndewemusangano, akangouya kumusangano chete akutonzi department rako rakanaka, akutobatwa sezai ikoko, zvinhu zvake zvaakutonzi zvakanaka izvo zvisina kunaka, zvichiurayisa vanhu saizvozvo. Zvangofanira kumabhazi, mabhazi, makambani emabhazi, muri kumaziva mabhazi asingapedze gore kusina kuita maaccident 4, company 1, maaccident 3, company 1, maaccident. Why musingazvibvunza kuti iro company yenyu yakambonyanya kuita sei? Hurumende ine right yekunotarisisa mabhazi enyu kuti imbi kandimbotarisai mabhazi enyu, but nenhau yekuti angonzi munhu wemusangano chete zvinongotsikwa-tsikwa, vanhu vachingopera kufa saizvozvizvi. Hazvishamisi DDF rinotomutswa rodzoka futi parod, rambouraya vanhu nemaurayire iwaya. Vakomana musadaro, vakomana muri kutamba nevanhu. Vanhu vacho vamuri kuti vakakuvhotera Cable 3 vacho ndivava vamuri kusiya vachiita nezvakafanana nezvizvi. Ini ndaifungidzira kuti vese anongouya achida kumbohwanda nemusangano, sungai. Zvinhu ngazviitwe perfect, especially mapublic transport ivai serious. Public transport isai mutemo uri strong, isai mutemo wakasimbarara unosingaiti kuti vanhu vafe zvikuitika izvi. Harisi DDF chete rauraya vanhu, zvifunge ngotarisai gore rino chete kuti nzendo inonzi maaccident aitwa nemapublic transport, vanhu vangani vafa, vanhu vangani vafa. Wafira kuSouth Africa unongonzwa kuti bhazi rikwanhingi riri muZimbabwe futi, wafira iko kuZimbabwe along Masvingo Road, mabhazi ekuZimbabwe. Sei muchitarisisa kuti mabhazi azviri kuitika ndizvo here izvi?
hurumende ngaitarise vanhu sinei nekuti wabuda mumba maaniko. Ndo matambudziko ari kuitika nhasi asiri kupera nemhaka yekuti muri kuruma muchifuridzira. Hurumende ngaitenge mota kwadzo, ive example kune vane makambani kuti mota kwadzo ndo dzinotengwa kuti dzikwanise kutakura vanhu, kwete kuti hurumende ende nezvimota zvimapehe kuno zvinofamba nesaidhi mota yehurumende, mota yapera basa yemapurisa. Saka ukutarisira kuti private company itenge mota itsva muchifamba nemota yakafanana neiyoyi. Ngatitumire mapikicha kwese kwatiri muone mota dziri kufamba nehurumende, muone zvenyu. Asi tine hurumende, tine vanhu vari kutengera vanhu mazimota emari dzinodhura, asi hurumende ichinetseka manetsekere iwaya. Varume ngatisei vanhu pamwoyo. Kufa hakuna kumira zvakanaka, kufa hakunakidze, kuramba tichingoshota nechinhu chatiri kuona. Why musiri kunyanyomonitawo madhipatiments ese muzimbabwe anofamba nezvetransport idzi, munyatsoongorora chaizvo chaizvo.